wangu sitacho siyana nacho dadiko. Eyo ICB sade kunditanga nasi nene bedi mood haikona kutishoresa muno muhudu chichiri kuitika muno muhudu hadzisi nyaya here dzanyudza nabhuji mufana wamita serious ausikufa kwa mafinias nezera rako owira pasi isimbi hombe dzepakatras ukoma wangu hai serious masasi vanhu vemuareas andimanyena mafinias vane mari yangu yemadomasi haikona kuramba ndine evidence mari ipi inobvunza 10 pm musi woyo ndanga ndina miriyemu takapfuura nyako zvedu tichibva kujimu ukada kuramba ukunyadza ani ukabata chirwere anofa ndiyani mimwe menyama yacho zveshuwa ineni inga munoziva kumvana handikowani mufana wamita serious ausikufa kwa mafinias nezera rako owira pasi isimbi hombe dzepakatras ukoma wangu hai serious masasi vanhu vemuareas andimanyena mafinias vane mari yangu yemadomasi ndokwatinotandara naboys inini zviri zvemvana handina choice because zviri zvekutaura ndapera voice inini bhebhi randoziwa ndiloisi uri kupota chivhara muchembere wakatora jongwa muchikwere tikati totedze dumamvere tisvike tone makuwerere mufana wamita serious ausikufa kwa mafinias nezera rako owira pasi isimbi hombe dzepakatras ukoma wangu hai serious masasi vanhu vemuareas andimanyena mafinias vane mari yangu yemadomasi haikona kuramba ndine evidence mari ipi inobvunza 10 pm musi woyo ndanga ndina miriyemu takapfuura nyako zvedu tichibva kujimu ukada kuramba ukunyadza ani ukabata chirwere anofa ndiyani mimwe menyama yacho zveshuwa ineni inga munoziva kumvana